Murize. Ndiri bo. Zviri sei. Aiwa, kuno kubhose kuti tiudzeka kuti ndimani. Inini ndoitwa Jackie B kana kuti Bango. Silverstone ndo ravanondiziva naro. Okay. Jackie B kana kuti Bango Silverstone. Wadi Jackie B antanezio. Inini ndiri Selector ndinoridza machuni. Asi nekudhara kwaita zvinhu ndakambomira. For the past decade zvinhu zvasina kumira mushe, nyika yedu haina kunyatsomira mushe. Saka ndakangoona kuti ndirambe ndichiridza mari dzangu dzinonyura. Saka ndaingoitapo nepapo. Alright. Saka nhasi muchirungoita izvozvo here kana kuti nesituation iri munyika kutomira kutori nani, because situation yacho haibudi, hapana chaunobuda nacho. saka But ndiri kuridza ndikahaiwa ndinonoridza ndinoenda, but ndachi kunyanya concentrate nekuenda kusouth ndichiita apa ndakaenda ndoenda nenda haiwawo ndoendawo kana kuBotswana ndokwana nchiridzira. saka industry yenyu yakatourayiwa chaizvo. Industry yedu yakaurayiwa kubvira ndingangoti machuni akafa 1999 pakaita mafood riots pai ndo pakafa machuni, nyika yakabva yabhenda zvisingaiti. Chimwe yazotudza main cause chakakonzeresa kuti zvinyatsodhakwa chaizvo. Zanu hakuna chimwe chinhu zanu ndoyakaita kuti zvinhu zvidhakwe, because munhu wese akaafektwa. Notaura kuti haana kuafektwa. Varipo vana vaitawo mari but vaita nezanu. Ndo yakanyanyotsokonzeresa. Ndo yakanyanyotsokonzeresa because zvinhu zvakachinja, currency yedu yanga isiri stable. Most of our funds vamwe vacho vakatiza munyika, saka zvinhu zvakatanga kuita upside down. Alright. But kune vamwe vanoti zvomuzvo Zimdancehall ndo yakakonzeresa kuti zvemasaundi izvi zvidhakwe. Munozoona seivo? Haisi Zimdancehall. Haisi Zimdancehall. Even namanje kune vanhu vari kuridza. Kune vari kuridza machuni. Zimdancehall. But mazuva ano hazisina following yakanyanya kudarika kudarika zvaiitika kudhara. Chakaitika ndechekuti pakafa Jabi. Pakaleka competition kakaleka, because since Jabi afa hapana meaningful clash yakaitwa muZimbabwe. Hakuna. Kubvira Jabi pakafa kuti zvichwa clash ichi hakuna. Vanhu vaitopromota mashows vanga vari vashoma. Kwakuna DJ Fidel, Black Identity, Lazi, Digital One, vaimbotry kusumudza dhanzi neStar Tyre. Ndo vanhu vakambosara vachimboti tanzi rifambe, but nesituation yedu hapana kwataenda. Hapana kana kwataenda, because waiti wakada kuita kugadzira posta nditi mangwana unofuma dhola radona, iwo wachaja munhu tomboti taishandisa madhola, wachaja munhu $5 mangwana $5 iye hachatenga. Remember akati kuadvertisa chinhu che1 month or a week before, saka mesi dzacho dzinenge dzisingabudi. So which means kuti zvanhu zvine politics mukati. Politics yakakwadza industry. Vari kwano vakamira hatirambi. Vari kwakakamira but isusu nemajerero edu atinenge takaitaka. Ende kune vama areas isusu taifamba, we are mobile. Silverstone yanga iri sound system yanga iri mobile. Hapana kwanisina kuenda nekuridza. Ndaisvika kunana Bindura, ndaisvika kuChinoi. Zimbabwe yese makatendera. Zimbabwe yese ndakaitendera. Kukwekwe chaiko ndaisvika. Kugweru ndaisvika. You see, pane mashows atairidza isusu outside of Harare. Nzvimbo dzakaita saBindura nekwekwe anga ari mastronghold ezanu. Isusu tandiri sound yaibva kuHarare, saka waigona wainyatsoona tension inenge iripo
because iko kwakutori nemasupporters womamwe ezanu saka pamwe taigona kutorwa napromota weMDC saka paita matension saka matension iwawo aigona kutikwanisa paripo patakatombokandwa matombo pastage tiri kubhindura uko paKimberley Reef Hotel zvikanzi bamwewo hatina basa newe muna promota show vamwe vachitotaura kuti mimi vafana vekuharare mimi ndimunosapota ZANU ndimunosapota MDC isusu chiri kuridza hatina kana bato ratakarerekera zvepolitics hamusina basa hatisina basa nazvo chedu chiri chekufadza mafadzi but zvakati affect in such a way kuti mamashows nanda akutoramba but ndo kwangune mari yedu saka industry yenyu yakatodhakwa zvekuti haichakwanise kurise here pamberi apo inoraisa but madheji ariko mazuva ano havana kadhati kake kataita keke kuti you organize your own show or promote your own show you book your own venue zvese havana kadhati kako isusu taigona kutanga from scratch isu takatanga from scratch because ukuona ana start time that's another way they build their name yekuti vaiorganiza mashows avo tore maswera sei maipo taswera zvedu paimukomana ari papo matana start time I've got a big respect for Start Time. Vaiorganiza mashows avo vachiridza mutown. Start Time was the first sound, if I'm not mistaken, yekuridza mutown kupinda mutown chaimo chaimo urikuona saka vaiorganiza saka ezvinezvi kuti udedze munhu kana kuti DJ hapana kuti DJ anoridza mutown achiti ndine following tinganyeperana hakuna zvakadaro right now hakuna zvakadaro vanotomira kudedzwa vamwe vacho they come kune night club voti I want to play for free. You see, of course hazvirambidzwi but once you play for free chibuild a brand name yako kusvikira vanhu vaite sei vakujairira zvino kana kuti you play for free watodhakisa vamwe vese vachazoteera handitiwaona hatirambe because unenge uchitsvaga ndo patangira takaita isu takatokosviko pajobs tichiti toda for free vanhu vajobs vakaramba handiti uri kuona vakaramba vakati hazviite tikati aiwa tinongoridza nemasikati tinsini toridza masikati for free tikaridza for free 2 weeks dzakapfuura vanhu vaakuwanda tikati $4 for 2 dollar ranga richiri nepawo those days raitenga dollar ranga richiri nepawo ende uri kuona ende plus futi vanhu vemanight club vacho reggae music muZimbabwe inenge inoti shorway nevanhu vemanight club kunze kwevanhu vakaita sana Cedric Steele nemurungu wepachubhu uyaya vainzwisisa machuni acho kuti zvinofamba sei uri kuona saka poitwa sei manje kuti industry yenyu ikwanise kuraisa muda kuti paitwe sei ipapo industry kuti zvinyatsodzokera back to zvazvanhu zviri time yenyu chaiyo chaiyo yamanyatsoridza imi panofanira kuitwa sei tomboti after covid zvapera zvesezvi panofanira kuitwa sei economy inofanira kuita stable first economy inofanira kuita stable economy yakaita stable senge zvatiri kuexperience these days economy yakaita stable zvinofamba ndo zviringodiwa chete economy yakaita stable because inini I cannot invest my money ndisingazivi kuti situation ichazomira sei pamberi apo because I can invest my money because there are so many factors akacontribute. There are so many factors. Magetsi aenda. We even tried to adjust. Tsvaka magenerator kuita sei magetsi aenda. Waita 9 hours. Wegonosvika kubhindura kusina magetsi. Show yatodhakwa. Zvinenge zvatodhakwa.
So there are so many factors that contribute beside economy. Right now, nyika ikaramba iri stable, but inofana kuita kastability kaikai kekuti wakaenda kushow zvinhu zvako zvakakwana unyasoti magetsi haende mvura iripo because mamwe kumabvuku taitorambidzwa kuridzwa because kumabvuku up to now mabvuku haitombobude mvura watonzi hazviite kuti mushandise hall because hamuna mvura. So there are so many factors. Alright. Usaka time yenyu makanyatsopisa chaizvo economy yanga ichiripo. Time yedu yatakapisa chaicha economy yanga iripo. Excuse me. Yanga iripo because munhu akatanga chinhu ichi Minox naBernard. Nana late Kenzo vakazofa ndo vakatanga Silverstone. Vakatanga rini? Somewhere kuma 90s, early 90s. I don't remember zvangu kuti igore ripi, but it should be 91 or 92. Pavakabida muStereo 1 vachifoma Silverstone. General Bernard na Minox. Alright. Ndo pazvakatanga ipapo. Kwimi makazopinda urini muSilverstone? Makapinda time iyoyo makazopinda? Ine often andiri kuStereo 1 but ndairidza R&B. Ndaiti ndakatanga kuridza R&B ndaivhura anonzi chi session nemufanwa tichimataza ndichaziva zita rake taingochinjana ndoridza R&B yedu kopinda kana Godi kana Dobi ndovanga vari maselectors ekuStereo 1 then kozopinda kana ndofunga General B vanga vakawanda handiti but ini ndasiri into that zviri deep asi ana Minox because ana Minox vakabvira kudhara chaiko kuma 80s kuma 80s zvanzi zviri muropa. Minox zvanga zviri muropa akabvira kudhara nacho because iye pachake Minox aitotenga marecords ari kuStereo 1 zvitori kuStereo 1 kutori nemarecords kungoti hatingataure nezvaJabi akafa he's not there to defend himself but Minox aitosaployo Jabi nemarecords but hatingataure zvemunhu akafa because hapana pekuti vanhu vanongozongofunga kuti kunyepera but paaiuya kubva kuCanada aitouya nemarecords like Meda Shiroti yaChakadimas and Pliers. Minox akauya nayo yakaita hit muRumors nemamwe muRumors iroro gorero ndotoriziva. Okay. Yanga iri hit yakatouya naMinox but Jabi akairidza tune yakafaya. Saka that time kuma 90s kwangu ne masounds mangani angariko vamwe vacho vanga variko very dangerous vanga variko ana Red Scorpion, Roughneck, Small X, Faresha Mbare aiconcentrata nemadhub. Alright. Faresha Mbare ane madhub. Ngosa ndo wameita ndo anga ari makombiyuta. Kana Minox aikata madhub, ndatinawo madhub but unoziva Zimbabwe market yanga isinganyanyofarira zvemadhub. Vaida zvezvezvo zvekunakidzwa but Minox akakata madhub. Titori nemamadhub ari pamavinyl. Kana chiti madhub tikutaura song handiti? Song yakaimbwa tongoti yakaimbwa naShabba Ranks ozoichinja Shabba Ranks akusasita kuti Silverstone ndo madhub iwa. Saka Faresha Mbare anga ane madhub. Aipisa nemadhub. Aiti akaridza people massive yanga isinganzwisisi Faresha Mbare even paaikilasha naJabi yanga isinganzwisisi but masound man vaizviziva because vanhu vaiteerera matapes macassettes ana Road Warrior vachiteerera matapes saka vaizviziva but crowd yanga isingafadzwi. Isusu tandiripo pakuita sei pakutsvaga so we are there to entertain the crowd. Saka ndo patairidza machune aya ekuti chi anongojambisa vanhu but machune eclash tinotovaziva. Okay. Zvekutoti African Exodus ndatosiya African Exodus yanga iriko futi akawanda vanesina kutaura zvire kuti ndavakangano variko time yedu yangu vanga variko but ana Bronx
vekuchitumbidzo tainoridza kwachenga wose. Alright, aiwa maita basa netime yenyu. I think phone yangu yakwira battery. Alright. Kumafanzi andingada zokubata manje anokubata pa number dziko. Mafanzi vanenge vanotaura nini? 077